mukumbiro kuti munyatsotidirinurirawo nyaya yamafambira mukati medare rino ndodzorera nyaya kwamuri kuti mutisanangisa musoro ichangamira nditi waivhi matangana ndauya nemukwasha wangu nguva yari yebaka ngonyarira kuti handizivi kuti ari kufunga ine mhuri yake hanzvadzi yangu ndikugara nayo kumba kwedu nevana vacho vaviri ndikugara navo makore adarika vakambonyoresa madzita avo vanyoresa pasi ndofunga vanga vaine tarisiro yekuti pamwaka yavakatinyoresa pasi vainge vachizogadzirisawo ukama nesu nepashoma pavainavo asi mwaka iyi yakadarika nemakore vakangonyarara ndichizotarisawo magariro edu mukwasha wangu ane kusaremekeza paanoita musha wakaberekwa mudzimai wake nemwe nguva aingu yapamba kana manheru vanhu vachiorara omhoresa amai nepawindi kupinda mbaojasadza orara umuka futi useni wamhoresa vakarara oenda udzoka futi usiku vakarara vamhoresa nepawindi svika ndatozopopota kuti ngaabve ipapo munyeri nekuti amai vari kuchengeta vana vake vacho ndivanenge achitraira pavana vake haatozivi kutenga kana sipo chayo chikafu kana zvekupfeka anenge achiti kwandinoshanda ine handipiwi kana sendi hanzi iraitibate muromo nyaya yauya munomu inyaya yepfuma handisi kutaura nyaya yekuti muri kuchengetana sei kana mapedza nyaya yepfuma ndiyo ngaiende pamberi ndapedza changa ndisati ndayebvunza mukwasha wako ndakuti ndingonzwa kuti mataura kuti mukadzi wakakumba kwenyu ngechikonzero chei mukadzi wakakumba kwenyu ukasina kugara zvakanaka ndakudzokera kwauri mukwasha wanzwa zvekutaurwa nababa hamene kuti unopokana nazvo here zvingave chokwadi here kana kuti vari kutaura zvisirizo onditaurirawo ondipindura handisi kuda zvangu kuti upe nhoroondo ndoda kuti ungoti ichokwadi zvakutaurwa nababa kana kuti kwete tobva taendera mberi kutaurira dare sumzei saka ndaakuda kuti uchititsananguriro kuti tizive kuti sei usiri kuita kukapfuma kuna atezvara vako chii pane chikonzero here titaure tinzwidaretinzwa inini hangu shungu dzekuti ndibvise pfuma dziripo asi basa randinoshanda handina mapepa ekuti ndikwanise kuti ndinganzi kupuwa basa ndopuwa mari kuera kwemwedzi pangwacho ndikuti ndinotoshanda ndapedza kushanda vanhu handine ndakatarisirawo avabusi zvandine ndakatarisirawo saka ndouingave nyaya chi saka unganezituki zvine makore mangani mwana wavo pava nemakore mapfumbava 9 years and paane vana vangani une vana vangani pane vana vaviri dzanyanya kuwanda kuti ndofunga tikada kutaura tichiti nyaya yekusenza kusenza hakusi kusenza kuvarume tichita varume kana tichitaura nyaya yekusenza kusenzesa maoko haungashayiwo chimwe chinhu chaungagona kuita kuti unobatawo nemaoko chokuti ukwanise kurangarirawo kuna atezvara vako tiri ipapo tamunyakunzwisisa unovana vangani nemugero nevaviri matimu nevari nemakore anokanakuita 9 kune chimwe chinhu here chawakamboendesa kwatezvara kana anything kana chii chokwadi ndakamboendesa zvakaita ukamboendesa zvakaita saka ivo kana uchiite basa rako harikupe zvinomwana zvingatarisa kuti iwe uve neukamana natezva wako
kupedza kuti zviri kufamba senokapa tiri kundira zvakare kuti mukadzi ari kwatezvara uku unenge uchishanda hapana chauri kuisa vana usi kuchengeta chii nekuti kashoma ngatitioni wana $10 iyoyo inofanira kunge ichitobatsirana kuti mhuri yako ifambe zvakanaka uchifambidzana natezvara vako zvino iwo pa9 years vana 2 hapana chawakaita zvinenge zvida kuti uri kushora kana tezvara ohana mubereki wako ngaoke abereki vekwasha avauya vari kudi ndiani baba yonda amai baba ya amai uya araizeni pabenchi amai zita kudaidza ya tinzwe kubva kudivi kwenyu muroora wenyu munomuziva vari kutaura ngavanyarara ari kuvabereki vake munomuderi muroora wenyu ko chinoita kuti imi sevabereki nokuti vana dzimwe nguva vanenge vaine mamwe maonero akasiyana imi semubereki mabereka mwana we varume venyu vari saka imi semubereki munotadzanewo kuti mukurudzire mwana wenyu kuti tinoda kuti fambidzana natezvara vedu nokuti ndokubva mhuri yenyu imi muchiti muroora wenyu munomuda munombonyatsobvunza chii chiri kuitika ini mwana wangu ndimbotaura naye mari yacho yepfuma iyo yokutanga kunzi tsvakirei kunowiwa ndakati sikazozotora kwaangashanda kundoita sendaendesa saka musungotungura munoita sekuita sei ndokumuda asi maitiro azvikaita ndezvekuti mwana wangu ine muroora wanga wangabva kunokwakasikokuno vanga kumhangura kuhama dzemwana wangu kunokundikwana sekuru hama dzemwana wangu saka pavaenda kuharare chinzi kunokuwanika basa uyu mwana wangu akandifonera akati mama murooro wenyu ari kuuya ndatoora vakuharare vabva kumhambusa saka murooro wangu paakazobva kuharare amoenda straight achinoenda mumba kwavo saka ini ndakangogara ndangozvati nawo iripo ndinawo yekuti chi mwana wangu anobvira abvisa chi mari vanhu vari kuda chi vari kuda mari saka ndina chimwe chinhu chandakazokwanisa kutaura sinai kutaura mwana wangu kuti ita kuti ubvise ichi ubvise mari asi pa9 years dzese idzidzidzi vakashayikwa kana mari yekuti angabvisa umushando maitsvo aripo zvidhina vamorukanya zvidhina kutengesa vakashayika mari kana muchana yekuti abvisa uyu ngaatarise usatarise tezvara ndimi here makatora mwana wenyu kuti akagara kwamuri kuita nemwana wenyu ndimi here makamutora kuti mwana wangu gara nekuti hatakupiwa pfuma uchadzokera ndimi akauya akangouya wega ndisingazivi kana ane zvimwe zvaakanga ataura namama apanoochandingamubvunzuruza kuti seiwo chigara panapa ini murume wako akangotora kuti handina kugara zvakanaka iye mupasha mudziva wako unomuda shosho uchikutadza kuti bvise pfuma zvinoitika ndezvekuti shungu ndinadzo dzokubvisa asi mari yacho asichawanya mune list renyu repfuma ramuda ati list repfuma ramuda yacho zvinyorwa zvakanyorwa papepa pane bepa rakambonyorwa randinaro rauna mukuwasha wakagara pasi
kushanda kwamazuva ano mari chokushanda kana kuona dhora imari saka ukaunganidza unofanira kuunganidza nekusevha nemaiwo nyaya yekuti ndichazomira kuti ndishande pakambani hakuna zvakadaro ende manounganidza agara nai mahari pepa rakanyorwa 2016 wakapiwa ndi pari kunzi tsvakirai kuno $50 ndoye wakabvisa ndoye akabvisa hapana damage 300 kupinda mumusha 10 ndiro haina kunyorwa makandinzwani 25 vhura muromo 25 chituru 15 matekenya ndebvu 30 gushi 20 dare 150 sinungura homwe 15 rosari harina kunyorwa zvaamai neurehwarehwa hwese 500 suti yababa complete rusambo 1500 mombe dzedanga 4 dzinotsika 4 dzemari at 200 each 1 yeumai saka dzose dzinobva dzaita 9 mbonano yakabviswa $30 ndoyo yakatikwa ndoyo yakabvisa chete kopi bebere watudai chazonyorwa ine kopi saka right takuda kuti isusu ubvise pfuma kuna atezvari avari kuda uneunza rii saka tokupa zuva kamaisi tochikupa zuva kaisusu tozvatogona tochikupa zuva kaiwewe kuti uchibvisa pfuma notaubvunza tokupa mazuva mangani kuti ubvise pfuma ende uchititaura kuti unenge waudza pfuma yakadii kuti tiwane zvinyorwa kana right chaizwa amai endai mutaurira nemwana wenyu motiudza kuti pfuma iyi irikunza rini iri ipi nenguwai mutiudze marongera mumiti endai mutaurirana panze imwe nyaya yembopinda ndogara zvako pasi teite zvako inza imwe nyaya Baba,